Nyaya yatinayo nhasi iri pamusoro pePaseka neChirairo. Paseka neChirairo. Kana muri vanhu vanga vakateerera kubva pakutanga tichitanga kuita izvi, takataura zvikuru pamusoro pePaseka. Chirairo ndechaKristu. Takataura kuti Paseka rinomirirei kwatiri isu. KuvaIsraeri kwakanga kuri kutanga kwezvinhu zvitsva, kwokubuda munyika yeIjipita. Vakanga vaona simba raMwari guru, vakangoerekana vodzingwa kunzi chibudai, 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 navanhu vakanga vari pamusoro pavo, vanhu vakanga vachivabata uranda, ivo vaIjipita. Vanzi Mozisi navanhu vako vose budai. Zvichida vamwe vanga vasingatozivi kuti chii chiri kuitika. Madenda ose akataurwa aya vamwe havana kutoaona. Zvichida pane mamwe acho avakaona, mamwe havana kuona. Vakanga vasingafungire kubuda muIjipita, nekuti mushure mokunge vaunganidzwa naMozisi naAroni vakataurirwa nyaya iyoyo, Farao akawedzera marwadzo avo. Naizvozvo vakanga vasingazvitarisi. Vaitotarisira kuti misana yavo ichachekwa nezviwepo zvakatonyanyisa. Muri kuona? Naizvozvo kuzonzwa vakunzi chibudai, chibudai panyika panapa, hatichakubudai, chiendai zvenyu. Vakuona vanhu vaivabata rafu, vakutanga kuvapa zvinhu, hembe, goridhe, sirivheri, zvose zvavaingokwanisa kuvapa kuti vakurumidze kuenda. Vaiti akakumbura vanzi, enda. Vakanga vasingade kuti vamire ipapo imwe minute. Vanzi tobudai usiku ihwohwo, panze pokuti vamirire mangwanani vagonyatsoenda zvakanaka vachioneka vamwe. Taisita kuenda kunyika kwedu, chisarai nenyika yenyu. Havana kukwanisa kuzviita. Vakangobuda zvokutiza, kwete kuti vaitandaniswa, nekuti vakanga vanzi vakurumidze kubuda. Rusununguko rwakavapo, rusununguko rwechimbi chimbi, ndozvakaitawo kana muchipa upenyu hwenyu kuna Mwari. By the way, vamwe vanhu vanotanga vateerera shoko kwenguva yakareba vasati vafunga kuisa kupa upenyu hwavo kuna Mwari. Vamwe vanoti vachirinzwa vobva vatotendeuka ipapo, votonamatira. Takutotarira kufamba kweupenyu hwavo hwechiKristu vachidzidzira, vatomoka. Vamwe vanonzwa vhiki nevhiki nevhiki, pfungwa dzavo hadzimbofa dzakagadzikana. Nyange pavanenge vachifunga kuti nhasi tazonzwa shoko manje, tazonzwa, tazviziva kuti zvinoreva chii. Mangwana vanouya vakasanduka, zviso zvakasuruvara. Kuti ko mazosuruvara nei? Hatifunga kuti tingakwanise kutendeuka. Mibvunzo yakawandisa. Iwe unoti tongoti baba wako in'anga kana muroyi kana mumwe unongoita zvemashiripiti izvi, woenda uchinomuudza kuti ndanzwa inzwi richitaura kuti nditendeuke. Munhu akanga achiparidza wandanzwa munzira vachitaura kuti nditendeuke, ndafunga zvekutendeuka. Vangangokuregedza uchitendeuka, uchifuratira zvinhu zvavo zvose.
ungava huroyi, ingava mudzimu, chingava zvimasvikiro, kufuratira kana kuromba kwavo kwavanenge vakaita kwavanenge vachida kuzokupawo kana wofa. Havangangokusiya wakadaro. Vanokurwisa zvekuti mangwana acho kana uchisangana nemufundisi wawakamboona nezuro, unotomutaurira kuti usanditeere futi. Usauye zvako uzondiona. Zvinoita Satani anorwirawo uoko hwake. Vanenge vasingade kuti usununguke. Vanotoona kuti ichalenji iyoyo. Ndozvaingoitawo Farao pamusoro pevana vaIjipita, pevana vaIsraeri. Aivarambidza kuti vabude muIjipita. Aifunga kuti ko zvino basa racho rinozoitwa nani kana vaenda. Aizvifunga iye kuti ndianani vachashandisa. Isusu hatigoni kuzvishandira, hatigoni kubata basa. Kana vakaenda ndianani vachabata basa. Tichava neipi vanhu vakawanda kudai? More than 1 million people vanongonzi ngavabude zvavo munyika one time. Nyika inosara yakapfugama pasi. Munomboziva kuti 1 million people contribution yavanenge vachiita mukati kana kuti muguta so yakakura. Millions and millions kana kuti billions of dollars. Ongori kana vachinzi havasisipo, vanovaka, vanochera mvura, vanoita makandiwa, vanorima, vanonhonga, vakadzi vose vanoshanda mumabasa emumba, ekutsvaira, vazhe, vamwe vaifamba kugadzira mapiramidhi, vamwe vaigadziriswa nzira. Ongori kana vati vaenda. Zvinodonhedza nyika izvozvo. Zvichidai vakabvuma kuti vabude mbichana zvaishanda. Chinoita ndechoti kana wambonakirwa neupenyu hwakanaka kuti uregedze uchienda zvinonetsa. Farao akazvitadza kusvikira nyika yake yaparara pachayo. Kuparara kwaaitya kwakaita kuduku, yakasara yaparara pasina chinhu chakamira. Angova Farao anozvifambira chete. Zvichida namazuva iwayo ndopavakazotorwawo navaEthiopia vakambotongawo kwechinguva chakati. Vanga vasiri vaEthiopia isati, I think vanga vari vaNubia. Nekuti Farao angaita anga awa. Kwanga kusina direction, upfumi hwakanga hwaenda. Maslaves avo aenda, saka ivo Ethiopia ivo vakatongowata. Ndovakauya vachitora vakavapa musoro, vakamboitawo maFarao kwenguva yakati. Kubuda kwavana vaIsraeri muIjipita, kubva kwako pakushumira Satani, zvinoita shoko. Zvinoshoka iye Satani. Zvigokushoka iwe pachako. Zvinoshoka hama dzako dzisajaira kungoita zveurombe nezvinhu zvakaipa newe. Shamwari dzako dzawaitamba nadzo dziya muchindoba, muchinoita zvoupombwe, muchingoita zvose zvinonyangadza zvamaikwanisa kuita. Kana kusvuta zvinodhaka, zvinoita shoko. Amen. Paseka neChirairo. So takataura kuti Paseka kubva musi wa10 munosarudza gwayana ramunoda kudya. Irori ratiri kutodya iri igwayana ratiri kudya iri. Nyange zvaro igwayana ratiri kuti tokudzidzisai naro kuti mupinde paushumiri. It's an introduction.
Hakuzi kuti hakuna zvimwe kuparidza kwatinoita kupfuura kuripo kwakanyanyisa. Asi zvinokuudzai kuti gospel rakamira sei. Uyezve tinokubatisai dzimwe tsika dzedu dzinobva mubhaibheri dzinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvisingabve mubhaibheri hatizvide. Makatondiona ndichitawo zvimwe zvinhu zvisiri zvemubhaibheri, hakuna kufunga kuti tsika dzechechi itsika dzangu idzodzo. Hakuna kudziteedzera. Dzirambei. Zvinhu zvatinoita zvinobva mubhaibheri, zvinobva pana Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye unotitungamirira mubhaibheri rose, anofamba nesu kune zvose zvakanyorwa mubhaibheri. Maona, kana maakuziva zvimwe zvinhu zvatinoita, mamwe mapractices edu, kwete kuti hazvibvumidzwe naKristu kana naMwari, zvinobvumidzwa. Uku ndo kwatinoti kushingairira kwedu Mwari. Kune mubayiro wako mazuva ekuguma. Vanhu voga voga vanoshingairira nenzira dzakasiyana. Isu tinototarirawo mubayiro wedu mushure mekushingairira ikoko. Hatishingairire zvine tsika dzechivanhu, hatishingairire dzine tsika kana kuti dzavarungu, kana zvavaita, kana ivo vaJudha pachavo zvavaita, kana kuti vana vaIsraeri zvavaita. Hatishingairire neizvozvo, tinoshingairira nezvakanyorwa mushoko. Zvatinenge takanzi itai tinoita, tikanzi musaite hatiiti. Shoko raMwari. Tichanotongwa neshoko raMwari sevanhu vekereke yenzira dzaKristu Jesu mambo wedu. Tichanotongwa neshoko raMwari, ndiro richatitonga kuti imi maiti munoita chakata, sei musina kuchiita? Kana kuti maifanirwa kufamba nemutoo uyu, sei musina kufamba nemutoo uyu? Tine nzira yekufamba nayo. Pane manamatiro atinoita, pane mhiko dzatinoita, pane mabatiro atinoita, zvinhu zvaMwari. Pane mitambo yatinoitawo. Pane zvimwe zvinhu zvatinotenda kwazviri. Hakuzi kuti zvose zvinotendwa namamachechi tinozvitenda, kwete. Hatizvitendi kana zvisirimo mubhaibheri, zvisina kunyorwa kunzi tinofanirwa kuzviita, hatizviiti. Chose chakanyorwa kunzi tingaita, tinoita. Tinoda kuita zvokufadza Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Tikati isusu nemusi wegumi tatora gwayana, tikati rinofanira kunge riri one of the gospels, rimwe ramagospel akanyorwa mana aya atinoziva, raRuka, raJohane, raMako, raMateo. Tinotora patinozosvika musi wa14 tinofanira kunge tapedza rose. Hongu vamwe vanoti tingatoverenga zvedu musi wa14. Isu tinoverenga nekudzidza mazuva mashanu iwa, kuti musi wa10, musi wa11, musi wa12, musi wa13, musi wa14 tichitara kurarira nekutsengerera kusvikira musi unotanga mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Rangarira kuti Paseka ingoriko usiku chete hwemusi wa14. Zuva rinotanga usiku madekwana, rinondoperawo madekwana.
Asi Paseka haiitwe zuva rose. Zvakanga zvangonaka kuti kana nenyama yatinenge tichidya tongodyawo zuva rose. Dai yanga iri nyama chaiyo. Asi apa tinenge tichiita shoko ratabvira kubva musi wa14. Hatingori sadza nekurisa pasaidi fange zvaiita vaIsraeri. VaIsraeri vaiita chinhu ichi. Zvainzi gwayana ravanenge vasarudza vairichengeta somwana. Vairichengeta mukati memusha, mukati memba, vachiribata zvakanaka, richidya kubva pamaoko avo kusvikira musi warinourawa. Kwanga kusiri kungoenda kudanga kungonotuza musi wa14 wouraya, kwete. Raitosarudzwa musi wa10 roiswa pakanaka, rochengetedzwa zvakanaka, roonekwa kunzi harisi kushayiwa chinhu. Musi wakafanira rozourawa. Naizvozvo tinotora shoko iro gospera, totanga kuriverenga zvakanaka, tichidudzira, tichidzidza zvinenge zvakanyorwa imomo kunzi tinoita tochiita. Ipractice, nekuti tinoverenga gospera rese, machapter ose kusvika tapedza. Naizvozvo mune zvimwe zvinhu zvatinenge takanzi tiite, zvatinenge takanzi tisaitewo hatiite. Kusvikira musi wa14 tomeka sure kuti tapedza machapter ose taverenga. Bhuku rine machapter mashoma ndiro bhuku raMark. RaJohane rine machapter mashoma zvaro asi akakura. RaLuke naMateo rine machapter mazhinji anokwanisa kunge akarebawo futi pane dzimwe nguva. Saka bhuku ratakusarudzirai nderaMark. Makada kurangarira kuti tabva rini tichidzidzisana pamusoro pebhuku iroro kubva pachapter 1. Taane chinguva namazuva tichidzidzisana. Asi rangarirai kuti panguva yePaseka muri kungoriverenga kwemazuva 5 ndobva matoita pasaidi. Nekuti mangwanani achisvika okutanga kwezuva risina mbiriso, ipapo paPaseka pacho munenge makutodya zvisina mbiriso kare, nekuti mutambo wezvisina mbiriso unenge watanga. Muriona? Asi tinenge tichapedzisa gwayana, kungoti zuva richibuda mangwanani pane mumwe mujaho. Mujaho wechipiri uyu ndio watakataura kuti mujaho wokuverenga mabhuku 5 aya, zvichida tichiedza kunzwisisa. Advantage yatinayo isusu tagara tichingoverenga mabhuku aya kubva tichiri vana vadoko ndeyekuti zvimwe zvinhu taakutorangarira kuti zvakataurwa so, totorangarira kuti yanga iri nyaya yakati yakati yakati. Uchiri mutsva usati wambobata bhaibheri rako nekuda kwekuti vabereki vako nehama dzako dzakanga dzakarasa bhaibheri, dzakarasa magwara aMwari, zvingangokuitira shoko kuti vanhu vanga verenge mabhuku 5 aMozisi vakapedza. Zvinokuitira shoko. Asi ndinoziva kuti pazuva roga roga unokwanisa kupedza bhuku. Ndozvandinoziva ini. Uchingoverenga throughout. Genesi, Exodo, Leviticus, Numeri, kuti rokupedzisira Deuteronomy. Rangarirai kuti zvinhu zvizhinji zvinongowanikwa mukati mamabhuku iwayo zvakada kungoti fanei, especially pamabhuku kubva paExodo, Numeri, Levitico neDeuteronomy. Zvimwe zvacho zvakada kuti fanane. Asi kana musingakwanisi zvichikuremerai, mungataridza zvenyu mabhuku 3 aya, Levitico, Numeri naDeuteronomy. Kana kusarudza imwe combination zve. Iwo mabhuku atareva aya ndiwo akanyorwa zvikuru pamusoro pemurava. Mabhuku okutanga aya ane nhoroondo
asi yakanaka kuti unzwisise kuti muri kuenda kupi, nekuti naiwo anotaurawo murawo. Exodus rinotaurawo murawo wamwe. Tikati murawo waMwari ndokudya kusina mbiriso, kwakangonaka. Wakakudzidzira kwemazuva akati manomwe, a book a day, kozita dzimwe 2 days futi pamusoro dzengoita finisha zvimwe zvamunenge masarira pana mamwe machapta, pana mamwe mabhuku. Makaita izvozvo izvo mupedza. Mapedza mukati mevhiki rimwe chete. Day a day muri kubata. Takati isu musi wamunopedzisira kuita wechinomwe, ramangwana racho makutosiya bhaibheri pasaidhi. Zvato zvekuti zvamakaverenga zvinofanira kunge zviri musoro. Tikati inguva yekuidzwawo, sokuidzwa kwakaita Ishe wedu Jesu Kristu mugwenga. Anga asina masikurura raakati ari kutakura kana bhaibheri raakati ari kutakura achienda naro mugwenga kunoidzwa. Wanga wakakwana nemweya wani waMwari wakandoidzwa mudondo. Asi wakabudirira. Tikati mazuva iwawo mazuva anokwanisa kuita 40 days. Ekuedzwa. Vamwe vakati tunoita 50 days kusvika paPentecost. Muri kunzwa zvakanaka zvose. Isu tinokuti itai mukati makumi 40 senguva yakatorwawo naKristu Jesu mambo wedu. Musina bhaibheri, musina chii, muchirangarira shoko raMwari, muchibva pane zvakaipa, muchiona kuti kuedzwa kuri kuuya sei, muchikuramba. Kristu waiti zvakanyorwa zvichinzi, anga asina kubata bhaibheri. Asi imi pakuverenga kwamaita gospera namabhuku omutemo, munokwanisa kurangarirawo zvakanga zvakanyorwa imo. Makazviita gore negore, I'm sure kuti munenge moziva bhaibheri nemusoro. Nokuti kuedzwa kuchauya chaizvo panguva iyo. Tisafunga kuti Satani uchatinzwa akati okay, handichavaedza nekuti ataura kuti vanhu vagara vakagadzirira kuedzwa mukati mamazuva iwa. Kwete. Anouya achikuedza achiti anotomirira mukana iwo wekuti akuedzei. Imi munofanirwa kukunda. Ko chirairo chii? Chirairo ndiyo yatinoti Holy Communion. Holy Communion yakada kufanana nemupiro wapazuva. Mutsauko uripo ndekuti une kapu 2 nechingwa chimwe chete. Une mukombe weropa, une mukombe wesungano, une chii? Une chingwa chokudya. Isu takati chingwa muviri waJesu, mukombe iropa rake, umwe mukombe uyu ndewesungano. Pamupiro wapazuva unoitwa kaviri, mangwanani nemadekwana. Ndiyo yatinonzi morning sacrifice and evening sacrifice.
asi tinoti ropa ndomukombe wokutanga. Toti chingwa ndomuviri waKristu, ndoshoko raMwari. Chinodururwa ichi chokupedzisira, an accompanying sacrifice, an accompanying offering, ndechesungano. Vanhu vakadirwa ropa rikanzi nderesungano. Pakanga pane muviri, pakanga pane chii? Panga pane mumwe mukombe weropa, mukombe wechinodururwa. Morning sacrifice inofamba kudai. Panoita gwayana rinourayiwa, koita chingwa, koita chinodururwa. Mukombe weropa ndogwayana kana tikazvitarisa. Chingwa ichi chinomirira zvakatsetseka zvehupfu. Kozoti chinodururwa ichi pokupedzisira yakanga iri wine offering kuna Mwari, yakamirirwa nemumwe mukombe wokupedzisira. Izvozvo zvinhu zvazvinomira kuti ropa, zvakatsetseka zvehupfu nechinodururwa ndomaonero atinoti chaChirairo. Chinonetsa kuti uchitsanangudze kana manga makateerera zvandanga ndichitaura kuti munofanira kunge matonetsekana kuti zvinorevei, asi hazvina basa. Nekufamba kwenguva muchadzidza kana madzidzawo zvakanyanya bhuku raRevhitikus neraNumbers, maverengawo magospera zvakanaka. Mozonzwawo zvinotaurwawo navadzidzi vaKristu. Amen. Paseka neChirairo, Marko chapter 14. Nezuva rokutanga rezvingwa zvisine mbiriso, musi wavaibayira Paseka nawo, vadzidzi vakati kwaari, munoda kuti tikugadzirireipiko pamungadye Paseka? Amen. So takorekita chimwe chinhu 1. Pavakandodyira, wanga utori musi wekutanga wezvingwa zvisina mbiriso. Chinotinetsa ndechekuti vakanga vachitaura izvi makuseni here, masikati here, manheru here. Kana riri zuva rekutanga rezvingwa zvisina mbiriso, hazvingaite here kuti yakanga yato second night? Motarisawo pamurawo kuti zvaikwanisika here kuti Paseka idyiwe nemusi iwoyu, nokuti Paseka yakanga yakafanirwa kudyiwa payakatemwa, pazuva rekutanga, zuva re14. Chinotanga mutambo wembiriso here kana chinotanga iPaseka? Munozviongorora wenyu. Nezuva rokutanga rezvingwa zvisine mbiriso, musi wavaibayira Paseka nawo, vadzidzi vakati kwaari, munoda kuti tikugadzirireipiko pamungadya Paseka? Akatuma vadzidzi vake vaviri akati kwavari, endai muguta, ipapo muchasongana nomunhu akatakura chirongo chemvura, mumutevere iye. Paanenge achipinda moti kumwene weimba, zvanzi nomudzidzisi, imba yangu yava yenhiripiko? Mandingadyira
Paseka navadzidzi vangu. Ipapo iye amene uchakuratidzai imba huru yokumusoro yakarongedzwa yakagadzirwa. Mutigadzirirepo. Vadzidzi vake vakabuda vakasvika muguta vakandowana sezvavakanga vavudzwa naye vakagadzira Paseka. Ava madekwana akauya navane 12. Zvino vakati vagere pakudya, Jesu akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira, iye unodya neni. Ipapo vakatanga kuva neshungu mumwe nomumwe. Akati kwaari, ndini here? Akati kwavari, ndomumwe wavane 12. Unoisa ruoko neni mundiro, nokuti Mwanakomana woMunhu unoenda hake sezvo zvakanyorwa pamusoro pake. Asi une nhamo munhu uyo Mwanakomana woMunhu waanopandukirwa naye. Kwaiva nani kumunhu uyu kana asina kuberekwa. Zvino vakati vachidya, Jesu akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura ndokuvapa achiti, torai, ichi ndiwo muviri wangu. Akatora mukombe akavonga akavapa, vakanwa vose pauri. Akati kwavari, ichi iropa rangu resungano itsva, rinodururirwa vazhinji. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handichazonwa zvezvibereko zvomuzambiringa kusvikira zuva iro randichazonwa naro zvava zvitsva muushe hwaMwari. Zvino vakati vaimba rwiyo, vakabuda vakaenda kugomo reMiorivhi. Amen. Amen. Ndo nyaya yacho iyoyo yePaseka neChirairo. Marko 14:12-26. Nyaya yePaseka yakabva kupi? Tiverenge tinzwe kuti vanoti chii. Nekuti nhasi toda kubata chokwadi kuti Paseka yakatanga sei. Endai pana Exodo. Endai pana Exodo pachapter 12. Chibayiro chakaitika ipapo ndoda kumboti musandaverenga. Munoziva kuti chibayiro chakaitika ipapo chii? Usiku hwavakauraya gwayana rechibayiro riya ravakanga vatora. Imba yoga yoga zvichida vavakidzani vaikwanisa kuzviita zvichienderana neuwandu hwavo, nekuti vaifanirwa kupedza nyama iyi. Ndo musi wakafa matango aIsraeri. Muri kuzviona? Musi wakafa gwayana rine ropa rekuzvidzivirira naro. Ndo musi wakafa matango aIsraeri. Saka chamunofanira kuzvibvunza kuti chibayiro ichocho chimwe chete here? Kufa kwavana vaIgipita chakanga chiri chibayirowo. Munozvinzwa? Naizvozvo takauraya gwayana tikaisa kumagwatidziro emba, vana veIgipita vakaurawa usiku umwe chetewo. Chibayiro kuna Mwari. Mukombe weropa wokudzivirira. Ko ichi chibayiro chakanga chiri cheichi? Iropa repiri handi? Iropa repiri. Tanga chava chibayiro chechi chava chibayiro chemhosva here? Chibayiro chezvivi? Chibayiro chei? Muri kuzviona? Same night. Zvino Jehovha vakataura naMozisi naAroni munyika yeIgipita akati, mwedzi uno unofanira kuva mwedzi wokutanga kwamuri, unofanira kuva mwedzi wokutanga wegore. Taurai kuungano yose yavaIsraeri muti, nomusi we10 womwedzi uno, mumwe nomumwe ngaatore gwayana
vachiverenga dzimba dzamadzibaba avo, mhuri imwe neimwe ive negwayana rayo. Kana mhuri iri duku vasingagoni kupedza gwayana, ivona vagere pedyo neimba yavo ngavatore rimwe rinoringana vanhu. Muringanise gwayana pakudya kwomumwe nomumwe. Gwayana renyu ngarirege kuva nechinhu chisakafanira. Mukono wegore rimwe muritore pamakwayana kana pambudzi, zvino murichengete kusvikira pazuva re14 romwedzi. Ipapo ungano yose yavanhu vose vaIsraeri ngavariurayire madekwana. Zvino ngavatore rimwe ropa raro variise pamagwatidziro maviri egore napachivivo chokumusoro, padzimba pavacharidyira. Vadye nyama yaro usiku uhwo yakagochwa pamoto nechingwa chisina kuviriswa. Vaidye nemirivo inovava. Amen. Saka mutambo watotanga kudhara wechingwa chisina kuviriswa, first day, unotangirana usiku ihwohwo watinobayira chii? Gwayana. Hauna kutanga masikati, watangirana pamwe chete nePaseka. Regai kudya sanhi yaibva kana yakabikwa nemvura, asi yakagochwa pamoto, musoro waro namakumbo aro pamwe chete noura hwaro. Musasiya chimwe charo kusvikira mangwana. Zvose zvaro zvinosara kusvikira mangwana muzvipise nomoto. Muridye kudai makasunga zviuno zvenyu, makapfeka shangu dzenyu patsoka dzenyu, makabata tsvimbo dzenyu mumaoko enyu. Muridye muchikurumidza, iPaseka yaJehovha. Nokuti nousiku uhwo ndichafamba nepakati penyika yeIjipita, ndirova matangwe ose avanhu panyika yeIjipita, navana vose vemhongora dzezvipfuwo. Ndichatonga vamwari vose veIjipita. Ndini Jehovha. Amen. Asi muridye richiita sei? Richikurumidza. Makagadzirira kuita sei? Kufamba. Munofunga kuti mungapedze gospera rose in one night? Zvinokwanisika? Mungoriverenga so, muchiverengerana, muchikurumidza mangotaura pamusoro pazvo, nekuti maane experience kare kugara muchingoverenga. Zvimwe zvizhinji vanhu vanoziva panenge pachingoda tsanangudza nekuti vanongotaurwa chete. Asi kungoverengerana over one night zvinokwanisika. Asi hazvina kumboshata kutanga musi wa40. Munoziva kuti imimi kunzwisisa kuna malevels. Zvamakaverenga mukanzwa last year handizvo zvamunganzwa this year. Uye zvinyange panga muchiriverenga gore rose kubva last year kusvika nhasi, nekuti pakuparidzwa manga muchitombonzwa gospel. Zvamunoverenga nhasi zvinokwanisa kutadza kufanana nezvose zvamakambonzwa before kana zvakaparidzwa navamwe. Ribateiko mazuva iwawo muchiverenga zvakanaka mopedza. Pamazuva iwawo munenge mapedza, hazvingaiti kuti rirambe riripo. Kana makada kuridzidza mukati memazuva 4, reshano racho musi wokutanga, musi wa14 wacho iwowo pamwedzi, mongoita rekuverenga chete, zvakanaka kusvikira rapera. Muchiziva kuti panosvika mangwanani mutambo wezvingwa zvisina mbiriso unenge wakuendera mberi. Murikuona? Kanzi gwayana radyiwa pamwe chete nemutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Ipapo panenge pachida kutseketudzwa zvishoma. Pari kutaura kuti murau negospera zvaenzaniswa. Murikuzvinzwa? Asi sachichakumanikidzai kuti muverenge murau musi wa14. Tikuti kana kwachena pazuva rekutanga, zuva rePaseka iro, tati Paseka rinotanga usiku kusvikira usiku hwezuva rinotevera, from evening to evening, madekwana kusvika madekwana. Naizvo kunotanga kumadekwana mangwanani agouya,
tikati isusu kubva musi uyoyo ndo yazuva rezvimwe zvisina mbiriso, maakubatawo murau waMwari. Musanyanya kusanganisa. Gwayana gospel nomurau. Kuna vanhu vanokwanisa kuzviita izvozvo. Vanenge vachitokutaura kuti wakataura sentence yegospel, uyu murau wakati watakuda kupinda pauri. Wakataura imwe sentence, uyu murau wakati watakuda kupinda pauri. Wakataura imwe sentence, uyu murau unonobatana neumwe pakati. Vanotozvigona kusvika wapedza gospel rose. Chinhu chekudzidzira kuita. Tingopedzisa kuverenga. Chimwe chatanzwa kunzi chii? Kufamba Mwari achiparadza matangwe avanhu vaIjipita. Matongwe ose avanhu panyika yeIjipita navana vose vemhongora dzezvipfuwo. Ndichatonga vamwari vose veIjipita. Ndini Jehovha. Amen. Zvipfuwo zvizhinji chii? Mombe, makwai nembudzi. Ndozvipfuwo izvo zvamafuro. Makaendera mberi munonzwa kunzi pane zvimwe zvinhu zvatinochengetedza zvatinokwanisa kudzikinura, nekuti zvinenge zvisiri zvinhu zvitsvene. Izvi zvitatu izvo zvitsvene izvo ndozvatinopira kuna Mwari, neropa razvo ndorwarinopira kuna Mwari. Asi ropa richava chiratidzo kwamuri padzimba mamugere. Tapa vhesi 13. Kana ndichiona ropa ndichakupfuurai kuti dambudziko rirege kukuwirai, rikuparadzei kana ndichirova nyika yeIjipita. Zuva iri richava chirangaridzo kwamuri. Munofanira kutambira Jehovha mutambo naro. Munofanira kutamba mutambo naro pamarudzi enyu ose, uve murayiro nokusingaperi. Marudzi ari kutaurwa apa ndeachii? Marudzi aIsraeri chete, marudzi avaJudha, marudzi api? Marudzi akanga ari muKenani. Magenerations enyu ose nokusingaperi. Zvakapera here? Ndopatinofanira kunge tine mubvunzo ipapo. Zvakagopera gore ripi? Gore rakafa Jesu. Ndopazvakapera. Saka toregera kurangarira zvokubuda muIjipita, torangarira Jesu, kuzvarwa kwake kana kufa kwake. Kufa kwake zvichida nekuti tauraya zvipfuwo. Handizvo. Jesu tichamurangarirawo. Tinomurangarirawo ipapo. Kugospera taverengerei zvino kana tisiri kurangarira Jesu? Manzwa kunzi pabatanidzwa gospera namurau. Zvinhu izvo zvinofanirwa kuchata. Hazvina kusiyana. Kristu haana kukanganisa murau. Naizvozvo shoko rose ratinenge tichitaura rinenge risingakanganisi murau regospel. Kana makona pakutokanganisa murau, takutoita mistake. Kana zvakanzi nokusingaperi, hapana pachamira kuverenga gospera papaseka. Kristu haana kumbopa murayiro iwowo kunzi komana akati moita izvi muchindirangarira, muchidya chingwa, muchimwa mukombe. Muri kunzwa? Ropa rake nechingwa chatinodya ichi. Chingwa ndoshoko. Kurangarira kufa kwake.
todya neshoko. Mutambo wezvingwa zvisina mbiriso pamwe chete nePaseka. One time. Kudya muviri waJesu. Zvikanzi kana musingadyi muviri wangu hamungapinde kudenga. Vakati akomana yamunzwe zviri pano. Tibvunzei munhu uyu kuti tingadye muviri wake. Anofunga kuti tiri anani isusu. Tingadye nyama yemunhu isusu. Gwayana vaiuraya vaisa ropa pamagwatidziro. Nyama vodya. Vodya nezvingwa zvisina mbiriso nemiriwo inovava. Yatendere pamberi. Mudye chingwa chisina kuviriswa mazuva manomwe. Nezuva rokutanga mubvise mbiriso yose padzimba dzenyu. Nokuti munhu unodya chingwa chakaviriswa kubva pazuva rokutanga kusvikira pazuva rechinomwe ngaabviswe pakati paIsraeri. Amen. Ko zvino imimi tomboenda kuchingwa chaicho chaicho chekwaLobos, Roma, kana kuti chakaitwa nemamwe mabhekari Northwest Bakery, ndochitaimbodya isusu. Chinenge chakaviriswa kachingwa ichocho. Toregedza kuchidya here nekuti aPaseka? Kana muchitsanya mungaregedze kuchidya. Asi handizvo zvatiri kutaura pamusoro pazvo. Tiri kutaura zvinhu zvinoyera, zvinhu zvinoenda neshoko raMwari, zvinhu zviri spiritual. Chingwa chisina mbiriso murawo waMwari. Naizvozvo ungabudisa mabhuku ekuzoti Dr. Chii vakazotaura chakati, Dr. Chii vakazotaura chakati, kana mabhuku atakanyora isusu mungaabvise osa. Chamasarwa nacho iBhaibheri chete. Gospera nechi? NeOld Testament kumurava. Zvimwe zvose zvenyambo mabvisa. Chii chimwe chamabvisa ipapo? Mabvisa mamwe mabhuku ose ari muBhaibheri. Nyangwe zvawo achitsanangudza chii? Murava waMwari. Kubva panani? Pana Joshua. Kusvikira kwokupedzisira kuna marake. Old Testament yese maibvisa. Mabvisa uchi vaapostera vese kubva pana mabasa avaapostera kusvika kuna zvakazarurwa mazvibvisa zvose. Muri kuunzwa manje? Nokuti munofananidzwa nembiriso ka? Munofananidzwa nembiriso. Makaita sembiriso. Verse 17. Verse 16. Nezuva rokutanga munofanira kuita ungano tsvene, uye nezuva rechinomwe ungano tsvenezve. Namazuva iwawo mabasa ose ngaarege kuitwa, asi zvinodyiwa nomunhu mumwe nomumwe zvingagadzirwa nemi izvozvo bedzi. Amen. Zvokudya mungangogadzira zvenyu pamazuva manomwe aya, kubva musi wechinhingiri wokutanga tapedza Paseka, tapedzisa chii? Zuva rekutanga remutambo zvisina mbiriso. Tingagadzire zvedu zvekudya musi uyu nerinoteera kusvikira mazuva manomwe apfuura. Nekuti vamwe pamazuva iwawo hamuchaita mabasa, nekuti anenge ari masabata. Asi zviri kunzi isabata zvaro, asi mungagadzira zvekudya. Munoziva kuti sabata rinorevei? Kushandisana ndokwatisikadi. Verse 17. Munofanira kutamba mutambo wezvingwa zvisina kuviriswa, nokuti ndiro zuva randakabvisa naro hondo dzenyu dzose panyika yeIjipiti.
Naizvozvo chengetai zuva iro kusvikira kumarudzi enyu ose, uve murayiro nokusingaperi. Nomwedzi wokutanga nezuva re14 romwedzi madekwana, munofanira kudya zvingwa zvisina kuviriswa kusvikira pazuva ra21 romwedzi madekwana. Mazuva mangani? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Maybe reach 21 racho hatichaita sei? Hatichabatwa. Tinenge tapedza mutambo. Mazuva 42 zvirege kuwanikwa mudzimba dzenyu, nokuti ani naani unodya zvakaviriswa unofanira kubviswa paungano yavaIsraeri, kana ari mutorwa kana ari munhu wakaberekwa munyika. Regai kudya chinhu chakaviriswa padzimba dzenyu dzose, mudye zvingwa zvisina kuviriswa. Amen. Zuva resere harisi kutaurwa here? Asi zvikunzi nezuva rechinomwe, ungano tsvenezve. Zvino Mozisi akadana vakuru vose vavaIsraeri akati kwavari, endai mundotora makwayana anoringana mhuri dzenyu, mubaye Paseka. Mutore sumbure, hisopi muri nyika muropa riri mumudziyo. Muzodze chirivo chokumusoro namagwatidziro maviri egoni neropa riri mumudziyo. Kurege kuva nomumwe wenyu unobuda pamukova wemba yake kusvikira mangwana. Nokuti Jehovha uchapfuura napakati penyika kuti arove vaIjipita. Kana akaona ropa pachivivo chokumusoro namagwatidziro maviri, Jehovha uchadarika mukova uyo. Haangatendere muparidzi kupinda mudzimba dzenyu akurovei. Amen. Ko iyi nyaya yekunzi hamubude pamukova wemba yenyu sei? Zvafanana neLast Supper iyoyo. Tiri kuvaraidza Jesu kusvikira pakuita pakutorwa kwake nokuurawa kwake. Nyange akaurawa zvake zuva rachena, tiri kutambudzika pamwe chete. Naye tichimuvaraidza pazuva rake rokufa. Naizvozvo kana tine shoko raMwari ratiri kuverenga nokudzidza, iye Kristu Jesu iro gospera rake, chivaraidzo chatiri kuitana naIshe wedu. Kurangarira kufa kwake ndio Easter. Rangarirai kuti hamusi kurarawo futi. Muri kutseketudza gospera riya namangwanani. Hatisi kuti munenge musingadyi, kana kapu yetii munenge muchimwa futi. Munokwanisa kumwa unless kana mafunga kuti hatitsanyezve. That's a personal decision. We can make it as a group kuti ngatitsanyei. Ngatiriitite as a Sabata, hapana anoshanda, hapana anoita sei. Uyezve hatisi kuzodya. Munokwanisa kuzviita izvozvo. Movaraidza Ishe wedu nekutseketedza nekupinda mushoko rake, muchiverenga, muchinzwa, muchibvunzana mubvunzo, muchiita sei. Chamuri kuvavarira ndechekuti mupedze gospera iroro. Chakanakira ndechekuti kana maranga makaritanga musi wa10, munokwanisa kunge makatoripedza kudhara. Makazoda kuritseketudza futi musi wa14, even makasaripedza zvatokwana, matovhara Bhaibheri. Zvasara zvasara. Asi matoita shuwa kuti makaripedza kare. Kare vaizoti chinenge chasara chegwayana chaibva chapiswa. Chaibva changopiswa. Matedza kuripedza kare. Ranga risingafanirwa kuzogara. Zvaibva zvangofanirwa kupisa kwazvo zvapera ipapo. Manje satipise Bhaibheri kwete. Tatorova mazuva ese 4 aya akwana. Rechi 5 iri ratikuita remusi wa14 racho. Kana kuti remusi wa14 racho ndewe musi wa4.
tongorova zvedu toita sei, todya kusvikira patinenge tagumira ipapo tichitseketudza. Pamwe takutotangira futi pachapter 1 toenda patinenge tangogumirawo tovhara bhaibheri. Ndizvozvo topinda mumirayiro. Mazuva manomwe muri pamwe masabata kare, muri kugara zvenyu pamwe semhuri muchidzidza murayiro waMwari kusvikira pamunopedzera. Kana zviri kunetsai muri vanhu vari slow kudzidza, bata kana bhuku raDeuteronomy moriverenga rose. Gore rinouya mobata raNumbers moriverenga rose. Muchidzidza gore rinouya mobata raLeviticus moriverenga rose muchidzidza. Mabhuku enhoroondo anoda vanhu vanonzwisisa, saka ndiwo anenge ati mungapedzisira nawo. Matombodzidza zvimwe zvekumurawo ana do not and do, itai kana kusaita, zviri nyore izvozvo. Apo kana mubamba kunzwa nhoroondo idzo dzinenge dzanyaya, asi kana mazuva manomwe apera moisa pasi, mopinda nguva yekutsanya manje bhaibheri, makushandisa zviri mumusoro, ndangariro dzenyu, medulla oblongata. Chamuri kuedza kuita ipapo ndechekuti kugara kure nechivi as much as possible, kuedzwa kwose muchikunda. Meditation yakanaka. Nekuti Jehovha uchapfuura napakati penyika kuti arove vaIjipita kana akaona ropa pachivivo chokumusoro namagwatidziro maviri, Jehovha uchadarika mukova uyu. Haangatenderi muparadzi kupinda mudzimba dzenyu akurovei. Chengeta chinhu icho uve murayiro kwauri nokuvana vako nokusingaperi. Zvino kana muchizosvika panyika yamuchapiwa naJehovha, sezvaakakupikirai, muchengete basa iri. Zvino kana vana venyu vakati kwamuri, basa iri rinoti kudiniko? Muti kwavari, ndicho chibayiro chepaseka yaJehovha, wakadarika dzimba dzavana vaIsraeri paIjipita nomusi waakarova vaIjipita, akaponesa dzimba dzedu. Ipapo vanhu vakakotamisa misoro yavo vakanamata. Vana vaIsraeri vakaita saizvozvo, Mose naAroni sezvavakanga varayirwa naJehovha, ndizvo zvavakaita. Kubva pavhesi 29 kusvika pavhesi 51 of chapter 12 yaExodus, zvakutongopedzisa zvakazonyatsoitika chaizvo. Hama adiwa, chengetedzai murayiro waMwari. Ndiye Mwari wenyu woga akabudisai munyika yeIjipita. Musava navamwe vamwari kunze kwake. Musazviitire zvifananidzo. Zvikanzi kudza zita rake, usarireve pasina, nokuti ndiye Mwari wako. Anoda kuti mumuyerese. Unokupa mhosva kana usingamuyeresi. Zvikanzi chengetedzai masabata enyu, masabata amakapiwa naJehovha. Iri ndiro rimwe sabata racho rePaseka, namazuva manomwe ezvingwa zvisina mbiri. Kana muchitoita kubasa kwenyu, motofanirwa kukumbira kuti akomana, isi takuenda pamutambo mukuru. Munganyimwe zvenyu, nokuda kwemabasa enyu mungaregedza kuenda. Hamungaregedze kuenda kubasa kwenyu nekuti hamudi kurashikirwa namabasa. Tinokuzivai kuti mune dambudziko. Asi zvakanaka sei kuti muregedze kuenda kubasa, munge makatotora leave kare mazuva iwawo asati asvika. Dai unzi Zimbabwe ndeyekereke, vanhu vaitoziva kuti holiday raangofanana neChristmas hakuendwe. Zvikanzi kudzai baba vako namai vako kuti mazuva ako aite sei, awedzerwe panyika yaunopiwa naMwari wako. Nokuti Mwari wako ndiye akarayira zvinhu izvi. Usauraye, usabe, usapombe, usareva nhema,
musaita ruchiva. Hama dzangu, kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa chinotevera, sarai Mwari akuropafadzei. Muzita raKristu Jesu mambo.